Oh. Nefati ndoti gambe yenyu. Ni mwari we. Handisi ndimba yenyu here nda kuti kwa official newe. Hakuma sisters akari kupikwa avhure. Hazvisi kunziita basa, uri kunzivhura imba. Hanzi chi? Agogo. Zvaita. Tonzi takatanga imba vanhu varidzi vasipo. Dimpengo ka. Kubucha para muna na vaseline chasi. Takuba sofa takapisa paye. Zakatsva. Vanhu vaida kuzviona nhau zokwesa kuti ndindeko. Tu achitodoka papa ndamuti achakure thousands. Tobhadhara toona kuti kana ndikawanya mwana ukwasa ndipawo 30,000 topedza kuti 50,000 uye hapana panoiswa vavhurira maikuvaripo maona then tochaona saiti tichipira sei manhau yemhepo kudini apa takuda kuti tifambe netsoka tiende kuizira uye apa kune mvura iyoyekaya ndikatakuisa paya wanipigezira chitoko ichi kwema mune madhamu makuru eni ndinoita losi manje iri ramba ichi 12 ichi 14 ichi 12 ichi 14 azadza iwa zadza tone kuzadza chadzakati oza wazadza ke dangwa munhu wasiya basa mfisi unorova kurova anorova saka ndobatiri apa atingi zvekuti tidire chifooting cheduwo kuti imba yacho imbotisimbeyo pasi zvavepo from there yaoma brickwork yedu kuitanga kwachoni zvavepo zvakati kana panoda kundibatsirawo kuzobhadhara nasekurubheni pakuvaka pavapa munongondibata kwende kuno zvakandiomera ndindozimbovabhadhara aramai zvamataura kudaro kumashambareni ava zvamataura kudaro kumashambareni ava vanotipika toziva izvozvo vanondibatsirawo kubhadhara nasekurubheni please mbondibatewo because maprojects ese ndinobhadhara mabhirita pakuvaka kwende kuno ndaomegwa handimozviona ndakaenda kuno kutoraika imari yakawanda ndakabva saka toita sei mazviziva mako nokuti urungara mari urega kushanda toshanda totemba vanozasa zvido havatadze kuzadza zvido mashamari ana sekuru benso vanoimba vanospakwa vanoita sevauya kuzodibatsira murari kando changu chovava chikondo tambozorora patatozopuwa mvura nevava vamuneighborhood uko vavedemo ana sekuru beni vaneta vagara apa ndada kuti titore ndirikini representative wasabho kuti ngoti uyai mutibatsire kupega saka vapo saka takundobatsirwa kupega navava ndima kunotipegera nagogo taita zvose guys for the people kadaita kaklipu kuti uno ndokwatata kuzodatira uyu gozandisabhwe kunokavapwa boza dangoti tipegerwe ndozvatatichida tavasvika kumba kwavo kuno kure guys titivatore vachoni mafoni avo aramba kubva makuseni saka tatozoti ngatiende netsoka kumba kwachoni tindovatora saka vatosvikawo vabuda munebha wavo ndiye atotiudza kuti mativaenda mabrothers saka vatipege muningina bati vijibu brother yekwasabhuku wacho ndio varipo saka ni toda mavaudza nditi kuvasira message handisati ndavava ndivavo nozotaura navo so that vazive tada kuti vauye kuzotipegera kudai manje havapo saka izvozvi zvitakuda kuzivuka
apa ndikasvika ndonogeza ndombovatazve wafamba bharuka nedress welcome to Bait Bridge Chabili. Guys, for the people. Takawanda guys, walikosa kutibatsira kuti sponsor nembudzi. Matimbudzi kuno dzaita mari 800 900 divided by 18. 800 rands divided by 18 by 17. Let's laura pa 17 rakadzaka futi. Vanokwanisa kutibatsira nembudzi muriwo guys. Tawanda kuti ini Sekuru Beni, Abafarai, Mwebirida, Johanna, Pingo, Vana. Nevana 4. Crowd right now is 9. How to do 50 kg wolf, ne wolf 50 kg. Guys, for the people who don't support the chikafu, don't when the Guru Shandu Momotera and Waman. Sakanja kundisona kudai. Go to wolf, chokwadi, don't get 50 kgs. No gonna utibatsira handisa kuti 50 kg ndamari then ine mbudzi kuti tikwanise kuwana murivo zviro ndakambono tsvaka maveji apa ndambopuwa mamwe maveji futini tikambotsvagawo mafuta hamozviona neshuga neflower but I think pamurivo ndo patiri kuroka kukumbira nechivhenda nezvi kuumbera chisewo neusvavi chisevo ndicho ndiwo musali nokumbira chisevo nabukobvu nokumbira chisevo naukobvu kobikela usvavi nemuroho munondoswera muroho asi tikuzama kutaura chivhenda owamba chivhenda kuno toda kudla usvavi tofura ndile rifure usvavi mukumudhini wanga mototipa zveufu kumba kwenyu mbuya motipa kaufu ndizoona kumba kaivo ndisina murume anotenga nhasi hamene kuti tichaita sei handina murume anotenga vanhu tatambura vedu nenzara ndavaona asi zvichiwambuyangwa chimwa tiku next door saka ni papapa think muriwo ndo challenge yandichaita kuti tikawana mbudzi inombotipusha toicheka toisawo kufiriji 800 rands iyoyo ne50 kgs yehufu panonge patinenge tangota kudla uka 1 during the day nemanheru ndizvo here Sekuru handi munhu vari kuzvirwa kutira mangwani kozonzi sister chero vari kudla vega handisi kudya navo tafamba chifunga panhu patiri kuenda padhuze hapasi padhuze apa takurwadziwa vari kufamba chita kudai yakafamba uchitawa mwana so ndosvika chigeza handichaifambi nedhirezi futi ndani malegini angu apa asakara yese katombotsvaga malegini hobu vari kuya kuchristmas vaya mapresents vaindipromisa uyai nawo malegini ndowati kuda chaizvo anyway takaba kwese kuti tikwanise kupega vana BaNeffat tazofati vachoni because sezvo vanhu vari kugwara tondovaonawo ende kungorespektawo semuti muridzi wevana hatina hedu kuparekudwa because BaNeffat vakaramba zvekurekudwa kudhara hamozviona saka taenda pamusha wavo first time yangu tikaendawo pamusha pacho ipapo tiuyai maiguru tikadii tikandovaona tikaona vakavata pasi pemuti ivo vadhanzi maso avo masikati
havakwanisi kuona. Ndikati takatavabvunza makarumwa nenyoka here yakabhenda foni kati makarumwa nenyoka here vakati aiwa tofunga ndiro zvechivanhu amuzviona vaenda kungokanga kuchimboridziwa dzingoma asi vana zvake ane zvakewo vabva vachitobva ukoko chibuya chingoti mazisangu saka vanga vakavata pasi pemuti. Saka tavazivisa tikati because zvokuti haiyesei kunzwa kuti vati zvakati ndozvatati isu ngatichiinda kwavari handiti tindotaura navo in person kwete kuti tozonzi vakanzi vanogwara kana kuti toti vakanzi vakaramba kuuya kana kuti vati kana ari makuseseni vakukwanisa kufamba sari kwatanga kupisa nemanheru vakukwanisa kufamba. Saka vana maiguru vatiwo mazuva rovirawo kana makuswenya akuvhurika modi mogouya muchionawo vaenzi nepanhu pacho nepari kunzi chi pakwakwa nevana plus nepakati nongedzwa nesocial welfare. Iyo vatovhunza kuti pamuri kutaura kuti muri kuvaka handiti ndo pavakatadzwa nesocial welfare. Ndakavaratidza ndo zvavataura baba zvaka ndindavatasa saka ipapo ingonoisai tikatada kuti vatitemere ivo saka vati hazvina basa continue asi ndichauya manheru. Sasa tangoti out of respect ngatinde kumba kwemunhu handiti ndavati handizodi kuti mangwana mouya mozonetsana namaiguru moti makapega pamba ndisipo kana kuti gogo oti iwe mukwasha wakaramba kuuya kuzopega hamozviona haana kuramba tandomuona. Problem yakaitika pana baba yake havadi kubuda mumavhidhiyo zvokuti pamwe zvimwe zvinhu zvavari kusangana nazvo vamwewo ungade vanhu vachivawisisa vanoramba kubuda muvhidhiyo dai matovaona vavakavata. Saka hakuna munhu ungakonzwisa situation yavo because naoti kuti hazvekuturikira ndorwizi rwatatodarika nago tichipinde takurosa nekumusoroko tichienda kunoti tione sabhuku tichivaudza kuti uya mutipegere tikasvika vasiko tikati tichirega tiinde nekwanana BaNeffat vachoni tindovangovaudzawo in person ndatina nabasekuru bheni vatotungamirira nanababa tisati tadla kubva makuseni dzakuti namahwani ndi tikavazivisa tavazivisa gogo vana kuzosvika vanga vari kurodhi asi tiri kukuudzaiwo gogo handiti moyo vazvizwa gogo ukozvizwa kuti ramangwana vanhu vasazonetsana vokotodza kunga machironi kana launokovera so vosikokunama sivavala muti usimbizoro vakopa vutungu haringova matavurari nembze hanzi haafu kana kuchipisa haasi kuvhurika maziso Alika ndichatoilet ndikonoja limumwadzi lihuru ndavhala mato uri ndikonota kwandie toilet azviti. Saka ndio zviripo tavaona asi zvinhu zvatanga izvozvi kune anogona kufunga kuti inhau yatotanga izvozvi it's an ongoing thing chavo ndizvo kamaiguru kubva kare mayezi mangani kuita zvokumusha kwavo vatanga kuinda handizivi kuti kana vatova kuti ndatova right vabva vamira izvo zvari kutodzokorora nokuti zvinovanetsa amona zvekumba kwavo kwacho ikoko zvanogara vachitaura. Saka isu tangoti inini ndinoda kurespekta munhu tatichipega imba yedu. Saka tichipega imba yedu kurubhenu ari apapa saka tapega imba yedu ihombe Vana Gogo manje vakuvhura ndapa nagogo ndivaratidze Neffat ndinodiga imba yenyuko ni mwariwe handisi ndimba yenyu here ndoda kuti kwa official newe hakuma sisters ake ari kupi kwa avhure hazvisi kunziita basa uri kunzivhura imba hanzi chi Gogo zvaita tonzi takatanga imba vanhu varidzi vasipo